Kutaura kwatiri kuita kudai so, aiwa ikonomi yeZimbabwe aiwa iri kusheka, haina kumira zvakanaka, aizi stable. Noti kubva vhiki rakapfuura richitanga iro, aiwa pane nhau dzafamba dzichitenda zvinzi aiwa muZimbabwe muda kuintroducewa new note, aiwa muda kuintroduce 1000 bond note. Muri Zimbabwe amene kuti tiri kusvika kupi. Noti kuona nyangwe munews auko munobuda munyogwa muchinzi structured currency to be launched next week in Zimbabwe. Kura vhiki ratiri kupinda zvinzi aiwa pane currency iri kuda kulonjewa. Muri Zimbabwe zvaita kuti Fadzai Mahere abva auya taura mashoko ekungwadza vanhu achiti aiwa muri Zimbabwe ka aiwa tagara tinoziva mashoko avo ekuda kutiredza but chimirai muone ndobva auya achitaura mashoko okuti sara mina mashoko ataura ndokurudzirwa subscriber ulike utina on the bell icon. Tomochana mabdits anokupa pano paZim News Live. Nonanyana achiti they will tell you to be optimistic but please make sure you take everything they say with a shovel or salt. The monetary authorities are advising the nation not to be skeptical about the bond notes as it will help together with the other policies but in place to boost production and economic growth. Although economic agents suffered a lot during the Gideon Gono era and are still being hounded by those memories, it should be made clear and understood that this economic regime is different and economic agents should place their confidence in the current governor in order to fully harvest the fruits of the policy. Ndo mashoko aitwa panapa na Fadzai Mahere achiti aiwa munofana kungwara nokuti vanouya chikukuziva kuti aiwa iva nefull trust mumabond notes atiri kuintroducer nekuti achazosimbisa economy yedu obva abooster kunyangwe neproduction. Asi pachingopera kaperiod ketime aiwa zvinhu zvavo zvatodhakwa. Sa muri Zimbabwe ndo mashoko ari achiadvocate panapa na Fadzai Mahere achiti aiwa muri Zimbabwe munofana kungwara. Saka mi chimotudzei munoti kudii pamusoro mashoko ataurwa na Fadzai Mahere. Pinai comment section medu tizi mafungiro enyu. Musangano subscribe, kulike, notera on the bell icon. Tomochana mabdits anokupa pano paZim News Live.